Ini ndiri mukadzi ane makore 35. Ndine vana vatatu nemurume. Wekutanga mwana hasi wemurume wangu, asi iye haazvizivi. Ndakamupomedzera mushure mekunge ndamitiswa nabamukuru uye sisi havazvizive. Murume wangu anobata vana zvakanaka chose vari vatatu. Asi pane zvakandishamisa panga pava kuenda dangwe redu kusekondari. Akamuendesa kuchikoro chepasi, vamwe vakaenda kuboarding. Kana achitenga zvipo zvemazuva ekuzvarwa, vaviri ava vanotengerwa zvinhu zvikuru. Ndakaona paakanyora zvaachazopa vana vake kana achinge ashayika. Mwana wekutanga akangopiwa mombe, vamwe ava mota nemba. Dambudziko rangu handizivi ari kuzama kundiratidza chii, nai kuti anozviziva here. Ko nditaure chokwadi here nai veduwe? Ndodii, ndibatsirewo hama dzangu. Ndichateera mucomment section for mazano enyu.